Panguva ino yatiri kuona kuti war veterans ndo vari paforefront vachiuya vachikola up for the resignation yemutungamiri wenyika. Panapa tinoona kuti panapa kune vakomana vanouya vachianalyza nhau, vanouya vachinatsoratidza kuti war veterans aiwa vari kupiwa muhoro aiwa isiri kuvagutsa. Zviri kuonekwa kunzi this is one of the reasons why these war veterans they are rising up. Kunyange varivo vanozikamwa kuti ndo vakaisa rusununguko munyika. Subscribe, like, on the bell icon. Tipinda pa the intelligence unit yekozwa mudanyira chichi. The lowest paid war veteran in USA get $6,000 per month. In Mozambique, he gets $380. In Zambia, he gets $800. In Zimbabwe, the same person gets $130. Thomas Kamala yuko panapa na intelligence unit yekozwa achiti aiwa panapa tinoona kuti kune dzimwe nyika dzakasiyana-siyana munhu anonzi war veteran munhu anorespektwa ende mari yaanohoreswa kana yaanotambiriswa imari isi dzamuri kuona apo zviratidza kuti aiwa imari dziripo. But when it comes to Zimbabwe, these guys they just being given $130. Iri kuonekwa kunzi aiwa this figure aiwa ifigure rinonyatsokudzikisirwa pasi rinonyatso kuendera kuti aiwa these war veterans havazi vanhu vanokosheswa zvekudaro. Mashuka mudanyuko panapa aiwa neintelligence unit yekozwa vari kufamba vachianalyza nhau nenyaya panapa ndo nhau yavai vakabatira muzuva ranhasi panoonekwa kunzi aiwa as makosi ari kumaunda achiingirisa against mutungamiri wenyika. They found out this kuti aiwa war veterans havazi kunyatsokupa muhoro inovafadza. Bodza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi pabhenako mesection medu dzimafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.